Konayo Zimtoons kuti taurire kanyaya iyi yekuti anzi Jatiwero akarowa Naiza boom hanzi ngoripo ngori witness kati nyatsotsanangurira kuti anzi chichava mukoma wangu idzi mari dzepa internet dzonetsa idzi ko ndakazoti angatori masikati maiza ndakatofizuka maiza mongozwaka yangu yekuti ndogadzira ma musical videos ema cartoon ma visualizers manyama ne$10 maiza saka nekuchipa kwakaita manje demand musi wanga katsumuke saka ndiri busy kuti animate ma musical videos vandaneta ndafizuka vandarara nemanhede saka Naiza boom vandifonera maiza vanditi Zimtoons batikira kapa sport waiza tikushuta film rakanzanzi the TikTok wife the TikTok wife inini curiosity manje kuti rechitone zviruru vandabatikira pashoot maiza ndasvika pashoot pepe saka vachitoshuta enda ndakagara pacheya ya director Naiza boom ko ndichitongoonawo ka director ko kamira director solo achita mafaniza ake achita ndineza inini ndavandati nango saka vanhu vachitori busy kushuta vachitoshuta vachiactor vachidirector nadirector ndavandati ko Naiza boom ko Jatiwero navhovho nanetsai vari kupi naozemwe zvikanzi ndobva solovhati masa kuradza kushamisika Naiza boom ndobva angobata shaya ndaona munhu esanitarisa manje neziso ndati kuchichikuitika apa ina handisi kuziva kuti Jatiwero netsai navhovho akabuda kako Naiza boom ini ndingori kwaari kupi timu rero gona manje dewarisa apa ari timu rero pedza masport ndamanje blaka tora zvakawa saka manje Naiza boom akanditarisa neziso basi rinenge raireva kuti anza nyoka imwe mvura chete saka manje vana vati apa pakashata apa saka semunhu unonyatsoona kuti vanhu vese vane nyaya pane zvavabata but iwo ndiwega usina zvibata iza ndakabva ndangogara pasi manje kuti inini ndinyare manje nditange boira kuvhura maziso ndabva ndati semunhu anoremekedzwa maiza saZimtoons ndabva ndatanga ngozvipukuta hembe yangu maiza nchipukuta ndigasagasa hembe dzangu ndobva panguva diki yoyo maiza ndobva muchinhanga nezuda bvangari kana vasvika maiza saka ndasenatsoona kuti ndiani maiza anga kandifuratira gotsi ndabva ndangoona akabata Naiza boom kola achimuzunza ndabva ndatarisa vandati iskiti here riko asi Naiza boom arimo muskiti the TikTok wife vandati arika ndisedere padhuze vandanda ndijatiwero shamwana ndati Jatiwero muri sekuru kwamajati bva nditarisa neziziso kwabva ziso rarakatsvukaita red ndati bo saka panguva idzodzi manje ini ndaida kudzima foni yangu manje kuti ndiise muhomwe ndinyatso kubata Naiza boom naJatiwero kuti chichikuitika chachairo ndichidaisawo foni yangu vandaona post yatokana nezimcelebs chinzi post ichinzi Jatiwero netsai vhovho naozemwe wabuda kuNaiza boom saka ndichingoipedza kuverenga ndichiti Jatiwero navhovho vabuda kuNaiza boom iwe Naiza boom vantarisa so Jatiwero vantarisa so vandati shit ndanodzima one manja uzoha Jatiwero vatangati Naiza boom ndimazvida rini nemwana wangu ari kumusha kunofira ucelebrity rini ndina mari yangu ndina mashares angu ndidirector nini iwe nizwa Naiza boom achingoti hai man Jatiwero mira katitaurirane mira Jatiwero vati iwe ndofira ucelebrity rini ndofira ucelebrity nongoziva kaza Jatiwero izvozvo tananga kuchema iza vatanga ndofira ucelebrity riniyo mwana wangu ari kumusha zvisiwanza sikosi kana mubhadhara school fees wanza achingodzai mwana mucelebrity chii achisa kumusha ndotadza kana kufamba kupfeka hembe dzandoda iwe uchindipa $50 ndoda kwamoire ari kujamara Naiza boom moire wako ane dhimoni kunzo zvazvanzi naNaiza boom Jatiwero usiwa kunyanya re iyo moira nedhimoni re Jatiwero fasi musikana rudziano njika inofira chingwari wane dhimoni iruru iwe ndiakudya mari Naiza boom moira iwe shamari ndipa mari yangu mani iwe vachinetsana izo zvenguva pana akakwanisa wakabata iza Jatiwero akatsimbirira Naiza boom madziro ndikanzwa Naiza boom akuti Jatiwero YouTube haina mari sha moira asitomhandija mari Jatiwero vati viri vutsingi wanziri moira kuja mari kunze Naiza boom chimbomira utenge mudakadzungaire wanzi chimbomira kudzungaire kunze chimbomira utenge penjeni wanzi unojona chemberi moira asi muofetere chimbomira wanziri iwe nyaya
vakabva tangaendera mberi vachinetsana vanza Jatiwero ati akatanga kutaura zvemwana wake ari kumusha umwana wecelebrate waiza aita kubumbira nehasha ndakazonza kuti Naiza boom anzimucheka Solobva vakati iwe uita sei Naiza boom vanze muchibhagera mudumbu Solobva akati kotso kachirutsa masupa anga kamwe akaida hector ndakaona dhafu wauya bva kuti Jatiwero chimbumira ndakwenda kumbaini dhafu bvato bayakombaisa ndatombomira Jatiwero akarowa vanhu kunza pairowa munhu kunza tumakamera wanza tukaita kuzara dust kunza takusanyatsotora kunza pachirowa mbiti ndakaona Naiza boom akutadza kufamba kuita kukambaira manja sikani ndakamba ndatanga zvakwana uzoti Jatiwero vantasarira rimwe ziziso somo uzoti ndakangomutarisa vanhu vanangorara ndega pasi nedumbu so kunza bozi Jatiwero anga amuchiki boys ndadi kukuvharai guys panguva ipapo kaipa izoti ndega so ndiri pasi boys iwo zvanainza zvasiripo pairwa munhu so guys don't forget to subscribe mamalike toda kupaika part 2 kacho maizwa kune maartist adorerwa musical videos manyama mavisuals manyama nemadesigns manyama haisitonorwa masini manyama baba $10 chete toda kusotora musical video rekati unoizwa manyama guys havasi maactors eNaiza boom chete ari kupuwa mari yenzungu kune maactors ari kunze uku vari kutoshaya kuti zvofamba sei pamwe vari kupuwa mari yenzungu havasizoti maproducers avo nemadirectors vanofambisa sei kana kuti YouTube inobhadhira sei handiti ini guys my name is Zimtoons kana kuti Brandon ndobhadhira neYouTube kugadzira ndichita mavideo so musaskipa maadverts ndanonditiso mari so guys kuna unongoita kubatsira kuti unozoboosta sei mafollowers ako zvese kuti unozotanga kubhadhira sei everything ndechikuticha everything unongoni inbox pa WhatsApp tokusai mugroup ratechikuticha everything tichikupai matricks nemasecrets kuti mavideos ako aite maviews handiti panongodwa registration fee $2 chete because ini ndeshasa nguva yangu kukutichai zvinhu izvi because time iyo ndokwanisa kutogadzira mavideos ndikaita mari so